Right, mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, nhasi ndaita kufambira zvakare nyaya dzachona handiti nhasi ndatirega ndimbofamba ndimbonoona aiwa ava panyaya dzeentertainment ndo living legends handiti mama makadi henyu ndiripo zvangu uncle aiwa tinofara mufaro wedu kugamuchirai nhasi pano paZTV. Alright. Chekutanga vangada kuziva kuti aiwa our living legend vanombonzani zita ravo rekuberekwa uyezve vakaberekwa mugore ripi? Ini ndoitwa Joana Marandu. Okay. Ndakazvarwa kare. Alright. Kare. Alright. Nekuti takatangawo kukuonaiwo kare. Yes. Chokwadi. Alright. So vangada kuziva zvakare kuti igore ripi ramazotanga nyaya dzeacting idzi? Ndakatanga kuma 1990. 1990. Yeah. Ndokwaiva kutanga here kana kuti ndokutanga kupinda pama-TV? Kwai kuri kutanga kupinda pa-TV. Alright. So chii chakakuinspire kuti munge muri munotanga nyaya dzeacting? ndaingozvido ndisina mukana wazvo. Alright. But pandakazoenda kuZBC pandakawana mukana wokupindawo paTV. Okay. Ndichionekwa ndaizvida zvisingaite. Okay. Kuti kana vamwe vachizviita indozvitadza nei. Ndobva ndangoitawo mhanza rombo rakanaka. Ndobva ndangonzi pindai muTV. Muactewo. Zvaimaishuvira zvacho. Yes, ndobva ndarova ndima. Alright. Muchiri kurangarira here kuti play ramakatanga kuita paTV rainzani? Rainzi Jemane wadya. Alright. Yeah. Alright. Jemane wadya. Kana chadya izvozvo. Okay. And ndevapi vamwe vatambi kana kuti maactors amakaacta nawo vamuchiri kurangarira kuti ava pamazuva atakaacta nawo zvinhu zvaiendeka vaikuinspire iwo zvakanyanya? Vakawanda. Ndingati vana Stembeni Makawa, vana Gringo, vana Paraffin, vana Gasha. Alright. Vakawandisa. Yes. Aiwa, tinotenda. Zvakare tichida kumbodzokera mbichana kuupenyu hwenyu imimi. Toda kumbodzokera kuupenyu hwenyu. Vangada kuziva kuti mhuri yakura sei? Vazukuru zvakamira sei? Vazukuru ndava navo vachi around 14 if not mistaken. 14? Yeah. Alright. Vana ndine 4. Alright. Okay. Saka kwatori nezvizukuru ubvika. Hakusati pane zvizukuru zvako. Vana vemazukuru. Vana vemazukuru. Pakaipa. Pakatoipa. But hazvioneki. Hazvioneki kuti chi mungada kuzivisa here vechidiki nhasi kuti chiri kukuchengetai muchiramba makasimba makadaro. Wozva takatanga kungokuona zveshuwa kuma 1990s uku tichakurawo nesuwo ndizvo zvamuchiri ngori nanhasi. Chii chakuchengetai kusvika nhasi? Chokutanga musiki ndiwo muchengeti weupenyu. Amen. Asi kuzvichengetedza kuti urambe wakasimba kushanda hazvidi zvokungomuka uchingozamura uri magumbeze ini ndomukana 3:30 every day. Alright. Sendauya kubasa. Okay. Ndoklina mumba ndoita everything. Tsvairamba mangu mosara muri neat. Ndochigeza ndoya kubasa. 6 o'clock ndende tanga basa. Alright. Saka ni munhu akadaro kuchembera kunonetsa. Kunotonetsa. So muri kuzinzwira vechidiki kuti kana uchida kurarama anochengeta ndiMwari uyezve kuzvichengetedzawo nekusava neusimbe handiti nekusava neunyope. Also tichida kuti timbonzwa kuti munotiwo kudii kune vechidiki mazuva ano kune zvinodhaka zvakasiyana-siyana zvamusina kumbobvira makanzwa imimi kubva muchikura zvave kutorwa nevechidiki yezvino. Advice yamungavapa ndeyekuti kudii? Ndiri kutopa vechidiki advice yokuti muri kutambisa upenyu hwenyu. Nokuti ukavaona zvavanenge vaita vanonwa zvinodhaka izvozvo dzachembe zvokuti iwewe watove mwana mudiki. Vanonwa
zvanzi vana muporo unonzi mutoriro chii zvinodhaka mishonga yechikosoro inonwiwa havadye havageze havana maactivities akanaka avanoita ndozvokungotenderera chete so vanhu iva vakutochemberesesa kupinda iwo uri jayayo ndichiri tori jaya chokwadi vana vari kuzvinetsa muri kuzvinzwira vanofanira kuregera zvese izvozvo vofokasta noupenyu kuona kuti chii chakanaka chavangaite chakanaka chavangaite kushanda nesimba hapana chinovinga agere chokwadi zvakare mazuva ano vanhu vari kungoona semanyarara so chii chiri kuitika vanoda kuonai kana kuti vangada kubatai vanokubatai sei because vari kwamafanzi akawanda last time patakambotora mafoto street ese takamhanya nawo kumapages vanhu vakataura zvakawanda vanhu vakataura vachiri kukudai kunzewo ndezvipi zvamuri kuvagadzirirawo uri mugore ra2022 also vanokubatai sei inini vanondibata pa 0773 alright 231 102 okay zvokufadza vanhu ndichiri kuzvida okay kana pane vanoda kuti vandishandisewo alright vanondibata panhamba idzodzo alright muri kungozvinzwira kana MC ndo wenyuka pamichato ya zvinoita kumapati vabatei also ndiri kukurudzira vechidiki vari kupinda munhau dzeacting tinavo vamwe vari kutosimukawo zveshuwa vatiri kutoona mazuva ano vanogona vachitoshayiwa toti muchiri kuda here zveacting vachitoda kutoti mutoacta navo ndinoda zvikuru saka vanotokubatai panhamba idzodzo ndinoda zvokuacta zvisingatomboita aiwa tinotenda also mai Besa ndo rinonyanyozikanwa vanhu vanofunga ndiyo sende muyaka mai Besa ndo rinonyanyozikanwa mai Besa rakapenga handiti handisi riro here ramuchatozoshandisa futi pamasocial media platforms enyu so zvachaitaka tichabatsira namai Besa handiti kuti vave paYouTube kuti zvakare vave paFacebook patwitter paInstagram toda kuti vapushe so gadzirai channel inenge yakanzi Amai Besa aiwa tinotenda nemukana wamatipa kuti tinge tiri tinokurukura ndatenda uncle aiwa tinotenda thank you very much so from Mango Saint na Amai Besa ravo rekuactesa parizvino tichitichi much love